ndopatikasvika tiri kuti fambei pana shari pamberi nen'anga yacho iri pamberi pakabva padonha chinhu muhomwe men'anga muya pakati pavo vari tu vangu apadhuze nepadhuze panachi pakangodonha chifunhu chefodya ndopandikati chii chadonha icho pavanhu vabva vati tingati ndativhurei kandigaibva daiwo kukika negumbo pamadonha kapepa kakadonha keblack kaplastic bag kanga neropa rakelvin dhaga reparopa rairi panga ari pakopa ranga rakanokurwa rakaiswa mukapepa kaikai varaiswa muchifodya paguva remunhu vakatenderera tichiri pakati pekuti makuseni handi chinomutsana kunoona guva ivo vakanoendaiwo mundharawira yachidaiwo bute vanhu bva vabvira kana kuti bute paguva redu vari panguva yeguva vari kuisa bute tiri kunosvika futi pamota vakauta mumwe munhu kudai sekuru aiva vakasvikirwa nababa vedu vekumusha wechikuru vari kuseri kwegwenzi vachitsukuta bute maoko mavo vachitaurira ndopakanzi iwe mudhara uri kuitei baba vanga ainawo anoshanda nawo ndopa vakabva vati kokudhodho ndikati zvesho ega ndimire ndakanomira kuseri kwanjadzi yangu bva yakumurwa bhurugwa ndichivabatsirawo vanhu mochari kudhonza bhurugwa bva ndatarisa mubhurugwa bva ndaona hana dhodho bva ndatarisa kuhuma bva ndaona huma yake anayo bva ndati mupfekedzeko bhurugwa rake razodzika nei kudai so nekuti anga ine mapendi 2 bati bottom bati worksuit. Tiri kusangana zvakare pano pachirongwa The Village paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Munyaya iri kukatyamadza yakaitika muno muHarare kugomo reKopi makaonekwa mukomana anonzi Kevin aishanda muna Kaguvi akashayika, asi rufu rwake ndirwo rwakatyamadza vazhinji. Tataura nasisi vaKelvin vakashedzwa vachiudzwa kunzi awanikwa akapondwa, avo vatsanangura zvinhu zvekuti vari kuti havasi kunzwisisa uye vari kutendeseka kuti hanzvadzi yavo yakaitwa zvekupondwa. Inini ndikwanisa kutsanangurira iye kubva pandakatanga kubatwa kusvika ndisvike paari ndizosvika kusvika ndizonzwa kuti zvafamba sei. Ini ndaive ndiri kumba ndakazongona iri foni ichiuya bva ndafonerwa zvikanzi zviri kunzi Kelvin apondwa. Ndakafonwa nemunin'ina wangu Kelvin apondwa. Ndikati apondwa kupi? Saka nguva iyo ndakafungira kuHopli nekuti anogara kuHopli pamasteps. Ndakabva ndada kumhanya, ndakatanga kumhanya ndiri murodhi kudzamara ndateerwa nevamwe vangu zvikanzi chii. Ndopandakazodaira futi call kuna tete zvikanzi hanzi apondwa kuna Kaguvi. Ndakakwira kombi ndikauya mustreet, ndaibvunza street yese nai ndiri kuda kuziva paponderwa munhu. Bva ndabatsirikana, bva ndasvika pabasa pake nechepasasa. Ndasvika pabasa pemurungu wake, ndakasvika bva ndatambirwa nemurungu wake. Murungu wake bva ndanzi ndemumwe aishandira, ndaichema vanotaura kuti ndakafenda 2 times. Ndichibva ndazomuka ndaona kuti kuchema hakubatsiri, ndakuda kuziva kuti chii. Ndikati ndokumbirawo kunoona paafira. Vakabva vakwidza neni vachibva vandiradza nechepazasi pamashanga pakamutapo kuti ndo paakaita sei paakafira. Ndaona ndakachema ndikabata mabhodhoro anga ari pebhurongwe sendikanwidza anga asina poison. Ndikaona kapepa kanga asinei naye kanga kanyorwa. Vandangoona pane ropa rake, ndikachema ndikadzokera. Pandakadzokera ndikabva ndaenda kubasa kwake. Ndasvika ikoko ndakachema futi. Vandani ndakuda kubatsirwa kuti chii chakaitika pana Kelvin. Pane mukadzi aiva aripo aitaurawo achiti mandundu akanga ashanda zvisingaiti, akashanda mari yakawandisa zvisingatoiti. Ndikati mari yacho ikadi zvanzi musiwo akakwidza nekudzika mukomana anga ine mari pamari chaipo zvekuma 1500 yaigona kusvika mari yakashanda mandundu nemainjini anga atengesa. Saka ndopa ndakabvunza murungu wacho ngati dzimweni dzenguva pamwe anga akubira mari yako kamurova neinjini, ndibatsirewo ndudzo chii chakaitika. Akanditi sisi hapana zvatanga tatadzirana, Kelvin ndaandisipo ndiri kunyaradzwa. Uri kunyaradzwa kwanzi kuchitungisa ndaine nyaradzo yasekuru wake. Ndikati saka muno mwakaona zvinhu zvako zvakakwana here? Akanditi zvese zvangu zvakakwana, masipana ako anga akakwana here? Mari yako yanga yakakwana here? Saka hapana chimwe chinhu chamakaitana? Zvikanzi hapana, tanitori bho. Vandanobvunza mumwe mukomana anga aritori murasta, ngati iwewe zviri kunzi ndiwapedzera kudya naKelvin. Zvikanzi zveshuwa sistera nini ndakadya raisi rine dovi nebeans netea. Ndakatopiwa dhora racho naKelvin ndikanotenga. Hanti tikazotenga mvura tikamwa, kana iri poison yauraya Kelvin kana niniwo ndofanira kufa nepoison iyoyo. Ndikati hapana chimwe chamakatadzirana? Zvikanzi hapana. Ndikati kana kumashure kana kupi? Zvikanzi hapana. Ndikati saka chii? Zvikanzi hazviri kutondinetsawo. Ndikamuti wanyatsomuona here? Iye murungu wacho akandidaira kuti handina kunatsomutarisisa, asi ndakangoendawo kudhusa, handina kuzonyatsoona fesi yake. Ndikati saka ndoita sei? Ndopa tikati handei. Vabuda nemurume wangu kunotsvaga taxi. Atsvaga taxi vataenda kuParire Nyatwa, nokuti takatosvika bhodhi yaTakura ichingobva kuTakura ndichisvika. Vataenda kuParire Nyatwa. Tasvika kuParire Nyatwa takaburuka. Iye sekuburuka kwatakaita bva atoti kumurume wangu vanhu ndavabhadhare mari dzemakomba. Akaita senge ari kuhaya taxi, asi tasvika iko akabva atibhadharisa mari yetaxi. Ndopa ndikangoti kumurume wangu achinditi hanzi mari vamwe havana mari. Ndikati
abho mupe mari bhamubhadhara bataenda kumochari. Tasvika pamochari takasvika batakumbira zvikanzi naiye tauyawo ndiye akataura ndiye anga anyoresa zita. Zvikanzi mauya zvikanzi ndauya nehama dzake zvikanzi atoda hama yake che wakamira sei zvikanzi ndiri hama yake asi ndinobvirawo kure. Zvikanzi wambomuona here akadaira pamochari handina kunyatsomuona saka iye hanzvadzi yake ida kunyatsomuona. Saka tiri panguva yekukumbira tichikumbirirwa ndopakabva ati tinokuona iwo kana kumbokupaiwo kati aida kukata vanhu vemochari. Ndikati handikwanisi kukata vanhu vemochari ndoda kuona hama yangu. Achiti ndinovatsvagira madhiringi haana kuita saizvozvo. Tikabva tazomuvhurirwa tikanzi endai kupolisi tikapinda nemochari tikaenda kupolisi tikava nemupurisa. Mupurisa akati hama yake ndepi ndikati ndini. Zvikanzi uri ndiri hanzvadzi yake ndoda kunyatsoona kuti ndiye ndandine murume wangu munin'ina wangu nevamwe vake iye vanga ainawo mudhara ainzi anomboshandawo ari imomo. Patapinda mumochari ndakamubuditsirwa bva ndaona Kelvin akanga akaita kuslanda side akarara pabhedhi yemochari kudai so, asi ropa ranga rakawandisa raibuda mukanwa mumhino ranga rakaerera nematama kwese nenzeve kusvika uko. Ndikati ko ropa iri chii asi aka kake kanga kakabuda akaita zvekumubhendera musoro wake kudai akabhanda nesaidi kudai. Ndikati ko aka chii ko ropa, iye akandibvunza mubvunzo naisisi ko ropa chii ndikandobvunza iwewe. Paakandibvunza kuti zvikanzi ko ropa rabva kupinda ini handizivi ndotobvunza iwe ndiunoshanda naye. Takaona hanzvadzi yangu takuda kutonobuda vamwe baba vanga ainawo anoshanda nawo ndopo wakabva wati ko kudhodho. Ndikati zveshwega ndimire ndakanomira kuseri kwahanzvadzi yangu bva yakumurwa bhurugwa ndichivabatsirawo vanhu vemochari kudhonza bhurugwa. Vandatarisa mubhurugwa vandaona hana dhodho, vandatarisa kuhuma vandaona huma yake anayo. Vandati mupfekedzeko bhurugwa rake razodzika nei kudai so nekuti anga aine mapendi 2 bati bottom bati worksuit. Saka zvanga zvakati worksuit yakadzika, trouser rakadzika, mabhurugwa ake remukati rakadzika ripadenga riri kumusoro. Vandati achimupfekedza ibva vamupfekedza mushi. Vandati ko heti kwangu nekepi yake kuseri kwake kumusana. Ndikati handikwanise kuitora zvikanzi hamuitore zvinokolektwa ka1 nemapusha ake masocks ake nechimopu chawo chekuklinisa mota changa chiri kuseri kuhomo. Vandabuda vataenda taenda katoita seiye zvikanzi handimamuona munhu uyu. Ndikati Eva ndafonerawo vamwe vangu vana tete vana baba vana mbuya ngati zveshuwa ndapinda mumochari Kelvin hakusisina. Iye ndichifamba naye tatobva mumochari tabuda taapanze. Ndakutofamba naye tichienda vamwe vakasarira mashure iye achindinyaradza. Ini ndanga ndakavimba naye sekuti ndaitomuona kunge ndiye hanzvadzi yangu sekutaura kwaita pana chandaive ndafungira. Munhu wemutare zvake uyu ndiani? Ndiye Panashe murungu wake. Ndiye wandaifamba naye anga ane mukadzi wake asi nini aifamba neni. Saka pandiri pabasa pake aiavoid kuti ndisaonane nevanhu. Ndikada kudzika uko aindiavoidira mushopu. Ndikada kubuda uko aiavoidira hama dzangu sekuti pindai mushopu kuti tisaenge tekubhloka vanhu. Saka tiri panguva iyoyo yaaindibhloka aive achiratidza kuti vanhu vaida kunditaudza vamwe vachida kundiudza asi akanga akandivhara. Saka tiri kufamba tibva mumochari ndopakabva nditi tete zvinoita here kuti munhu Kelvin ndomurambira masituation yemukadzi. Mumwe wacho akabva taura statement yemukadzi kuti anga ane mafoni emukadzi pamwe wangu achinetsana. Ndikati haanetsane nemukadzi zvandisingazive inini, haanetsane nemukadzi zvandisina kuziva. Zvikanzi mafoni bvatamubvunza iye Panashe wacho murungu wacho tikati aimboya nemafoni zvanzi amafoni tsiwe aitogara achingochajera munhu wake mafoni. Ndikati abho ndopaaifamba neni ndopakabva nditi tete Kelvin hazviite kuti afe aine bhuru muhomwe. Ndikati anga aine bhuru zvikanzi saka muquestion mark yebhuru. Ndikati wakamuchesa here muhomwe zvikanzi handamuchesa acheswa nemapurisa. Ndikati anga aine bhuru ndakamubvunza 3 times zvebhuru. Vatafamba vataenda tese tanobuda papari renyatwa akanonhonga flash rine red neblack. Paakanhonga flash ndakatomboda kuti ndimukumbiro ndaita fungo kuti asi nderake. Paangonhonga flash rake bva atoti tete isusu takuenda takudai so ngati ko kana wakuenda mukadzi wake ndonomudza ndichiti chii usikukwanisa zvikanzi tete honai mamirire kunze ndichauya ndomaitira akandita. Ndobva taparadzana ipapo. Ini ndichibva ndakwira kombi ndichibva ndazoendawo kunotora muroora wangu tikarara. Inini ndichindanotora muroora wangu kumba kwake kwaigara kopi ndichienda naye kumba kwangu. Ndachema nemuroora wangu bva andisira message. Akandisira mameseji 3 mameseji ndinawo. Abva meseji dzake dzaibvunza mari. Akanga akundikumbira mari iri muhomwe mahanzvadzi yangu zvikanzi tete kana mukazonzi maita zvamaita mazowana mari iyi. Ndanga ndichikumbirawo mari ndeyebasa. Kelvin anga akwereta zvinhu pabasa anga asati abhadhara akakwereta masipana. Vanhu vachona vari kundibvunza vanhu vanonetsa kusvigamuchira tete vakuti ko mari haaende nemari yedu. Handina kukwanisa kumudaira mhinduro yake iyi. Ndakangotarisawo foni bva ndachangosendera vamwe vangu ndandibatsireiwo ndomupindura kuti kudii naiti yanhasi handisandotozoti hanzvadzi yangu yafanei asi yari kutaura kuti mari ndeyebasa ada kuti ndiita sei.
ana tete vakanditi siya akadaro. Chandakangogona ini pandakatanga kudaira foni yake ndasanda ndaverenga mameseji ndakatofunga kuti munhu wangu ndafamba mushanjadzi wafamba boy. Saka hana yangu yakazongoti ndo pandakanovhura mameseji pandamaona handina kumupindura kusvika tirare tizofuma ari mangwana makuseni vandabatana nehanzvadzi yangu Tadiwa vandabatana nehanzvadzi yangu B nemurume wangu vanditora pamagolisi ndogara kumagolisi Stonebridge. Tanga takudzokera kumochari vamwe vada kuonawo. Iye ndandakaparadzana naye tosangana na 7 o'clock sekutaura kwanga kwaitwa nemapurisa nevanhu vepamochari kuti tigone kubatsirikana. Hana makuseni ndakubuda mumba past 6 vandafona ndikati ko panashe toita sei zvanzi right ndiri kuuya izvezvo chichi ndikati saka tosangana kupi zvandogona kusangana parinyatwa. Tikaenda zveshuwa hatina kusangana. Ndikasvika parenje nehanzvadzi yangu vandabvunza hanzvadzi yangu B ndikati iwe B munhu uyu indava bva amufonera bva azodairwa nemukadzi wacho zvanzi vanga vasiya foni saka iga ndigovabata tione kuti toita sei tiuye. Sekudaro kutaura kwaakaita vaita senge vanhu vasiri pamwe chete asi vanhu vanga vari pamwe chete. Saka svika pakuzonoona mupurisa iye anga anyoresa hanzvadzi yangu zita rekuti Kelvin Mandundu amene senemu yacho yakanyoresa asi senemu yake aiiziva kuti anga arasika pasenemu. Tikati ko senemu wakaiwana kupi hatina kukwanisa kubvunza ndopatikangomirira paparenye tobva taona mapurisa vatapuwa date redu rekunzi munouya musi wa2 munhu wenyu muchiitirwa postmortem. Vatabva ikoko vatadzoka takasvika pabasa pake futi kusasuku. Iye wacho hatina mubata patatobatana naye tapana bva tambata patapa Market Square. Tikati ko iwe uri papi bva afonera hanzvadzi yangu zvai muri papi zvikanzi hatiri pamarket iwe uri papi zvanzi oraindi kusvika ipapo gare bva azofona zvikanzi ndaakucentral kucharge office. Isusu tani tadzoka kuno kuti chiradzana nabhodhi ndichivaradza ndo paakafira iye atokucentral ndo patikatanga kubvunzana uyu munhu ise ari kumhanyira nyaya dzake kumapurisa isusu hama tiri kumochari iye akucentral zviri kufamba sei. Takabva tabva pano noizi yamboitika bva tamhanya bva tapinda mota yedu bva taenda kucentral sekutaura kwatandoita nemapurisa unzi endai kucentral. Takasvika pamarket mapurisa bva tavabvunza figa yemari mapurisa akati kana tisingakanganise i170 ndokutaura kwake tikati mari iri kupi zvanzi iri kucharge office. Takabva taenda kucharge office tichisvika kucharge office takamuona atobuda mukati mucharge office atopedza zvese iye akanga apanze zvazvekutange munhu anga asina kumbopinda asi paakapinda anga kutomhoswa nangu abo zvikanzi ndo vanhu vanga uchitsvaga bva tapinda naye akatiteera bva takwidza naye. Tanosvika mapurisa aibvunza vanhu kuti muri kufamba sei bvaabvunzwa unzi ko iwewe ndiani uyu sekuru vake vanga uya nawo n'anga yake yakanobvunzwa nemapurisa tikati ava mama vedu vanga vakati auya hatimuzive isusu takadai zvana sekuru hamundizive zvikanzi hatikuzivei ndopo vakati ndiri sekuru vauyu chichi ukama hwavo ndopo tikati neinoenda tikwidzei bva takwidza mucharge office. Inini bva ndasvika ndichimhoresana nemumwe mupurisa wandoziva friend yangu bva takwidza mudenga akabva ona mumwe mupurisa svika madam hamuchandiziva zvikanzi ndiani zvikanzi kuna Kaguvi. Madam yabva wangomutibhoo kumumhoresa zvikanzi ndiniwe kuna Kaguvi bva tapinda muofisi matikapinda tichipinda muofisi ane mupurisa futi wakasangana naye bva ambomuona tisati tapinda ini bva ndadhiropawo kupinda mukati ndichimutarisa bva angodaidai nemupurisa bva apinda mukati. Apinda tikapinda mucentral bva tataura nyaya yedu madam wedu ataitsvaga ndo watikati tatosvika wakagara bva tataudza kuti ndisu bva tatanga kutaura navo vakutotibatsira tikati handisina hama dzani ndiso hama dzaKelvin chichibva watanga kutibatsira vachitinyorera vachitibvunza mubvunzo pahanzvadzi yangu bva yabvunza mumwe kuti kwamukwanise kutipo here mafoni ake timboonawo kuti akapedzisira kutaura nani. Mapurisa ndopa akatipindura kuti nhau yedu pairi hatichakwanisa kuti mafoni tikupe anenge akarepwa nechii hamene takati anenge akarepwa nechii ndo mari maakachengetedzeka pamwe chete nemasabha tati ko mari vakambotanga mapurisa kuti mari munogona kupiwa ndo pakazoti mirai tigoone mamiriro akaita kunze kwedu kune nuiso tinogona kuti muzotaura naofficer charge vakataura nemi vanogona kuzokupai munozovabata nhamba bva vatinyorera pasi vatinyorera nhamba iye tiri panguva yabva akumbira futi the same reason yakakumbira yekukumbira mari iyayi vatsanangura mupolisi kuti ndeo pamusoro ivana bakuru pamusoro ivanhu vesana sisi ndaya ndichikumbirawo pamari yanga ina Kelvin mari ndeyebasa anga akakwereta zvinhu pabasa asati abhadhara saka vanhu vakutondinetsa vakuda mari dzavo. One mupurisa akasiya peni akamutarisa kumeso bva angoti alright iyo nyaya yako tainzwa tichazoibata inini hanzvadzi yangu bva yamubvunza mubvunzo wekuti anga ine mari akutaura figa yataudzwa mupolisi nemapurisa 165 ndo yaakabva ati 165 ndo yanga ainayo ndo mari yebasa yainayo. Mapurisa atiti muhomwe make vamonani 165 ndo pakananzvadza anga asinawo yake muhomwe zvanzi mheno kana anga ane yake inini yebasa ndo 165 vatati abhisiyana naizvi zvemari tozvionera kupi kumusha kuvakuru. Takutobuda takabatsirikana ndokubuda kwatakaita
tichiuya panze vatafamba naye tinotaura zvakanda vataparadza naye ng'anga yeye yakuda kutomhoresa kanzi anga ari hama yamwana wangu taizivana pamutupo kuda kufananidza mutupo wedu newake hapana akaita communication nawo chatikadhonza iye hanzvadzi yangu yandakanodhonza kuti isanomire pamvuri wechii nekukwazikwa mumaoko kandati vakomana ndatirove mota tiendi takaparadza naye ipapo chandakagona kutaura naye inini ndikati nhai panashe uri hanzvadzi yangu sekutaura kwaita waitamba nakelvin kondibatsirewo kapa situation yandave iyi wona ndakaenda ndegontora mukadzi ukanditete ndiri kuteera nhasi ukanditi uri kuteera nhasi hausati wateera ucharinzva ndiri kutoteera izvo chitete titori mashure ndiri kumirira dzimwe hama dzangu ndokuparadzana kwatikaita naye ndichibva ndauya bva ndaenda kustone ridge kunokumba kwangu ndokwandakabva ndave kusvika iye akazondifonera kuma8 dzeusiku akaisa text message anofona tete sori ndinayo tete sori ndakanonoka kusvika handazotadza kuuya ndouya mangwana makuseni handakumupindura ndakangoverengawo ndikasiya vatafuma mangwana acho vanhu tiri pamba vatambobuda tikanofambira nyaya dzedu tadzoka pamba akazoti kwakumanheru iye aifunga kuti bhodhi iri kubva yatorwa musiwo ichiuya kupi kumba isainoona kuti tipuwe postmortem tiudzwe dheti nenguva akabva auya kumba pavanhu vari manheru atosvika pamba vabata vanhu maoko nehama dzake vamwe vaingotora naivo sekuru vai vakauya futi sekuru ava vanhu vakusvika padhoo pangu vakasara vari kumoto vachingoita zvavaitanzi vachiisa bute vachiisa pasi vanhu veraini vaita sei vachivaona vachikanda bute pasi pamba pangu hapana isu hatamboitawo shungu nguva iyo taitochema noti tiri vana vadiki taisati tasangana nemhuri tiri vakuru ndandakakutwa nevavakidzani vangu ndopaakabuda abva azodzoka bva anditi tete maigodhi ndokumbira kuona ibva ndasumuka kuya kwaari akabva anditi ndauyawo nezvinoda kuti tibatsirane ndikati wauya neiko pana shanzvadzi svika ndauya nemakabheji akauya ne50 kg saga remakabheji nemachanks chipepa chihombe ndikati chete ndo zvawaya nazvo ko mafuta anobvepi zvinobikwa nei inini hapasi pangu ndine vazukuru madzisawiri age auye apedzerani newe vandaudzawo vasikana vaibika ndopavakamuti ko upfu zvikanzi handina ko mafuta handina ko chakubika hapana zvikanzi saka mukuti tobika makabheji ndopavakaenda naye kumota yake paanotora rasta umwe aiti mukomo wake zimwe zirasta zijaindi varabudawo zvikanzi nhamo ichiri refu hatifanira kutambisa mati tiri panhamo ndikati nhamo inopfuura yandinayo kuno kumushanda akunoviga kelvin kuno ndokune nhamo zvikanzi zvena mari haikwanisike kubuda tichine rwendo rurefu paakadaro akatanga kuimbirwa nevamagarisani vangu vachikanda kabheji mudenga machanks mudenga vachimuti hazviite tipe mafuta hatibike zvinhu zvakuenda havana kuzvibika vakangozviunganidza mumba mangu pakona vavatoenda yebva aenda hana kuzotioneka ndokuenda kwaakaita vakidzani vangu vandangoisawo kabheji rake mumba vandazoenda kumochari takaenda kupostmortem sekutaura kwata tanga kuzofambira postmortem amangwana acho tasvika chitatu chiya tasvika takasvika papolisi mwanzvadzi yangu haipo yaingeenda panhamba nditi tichishandisa nhamba iyo ndiunokasika kusvika vatasvika parenyatwa vatavamirira ofisa tikati ofisa tatopa parenyatwa noti katonge tavapfuura tapa parenyatwa zvandikusvika mai manje saka pakadeedzerwa vanhu vacho postmortem yacho nezita rainotaurwa tasvika zvikanzi endai pavakashedzwa vanhu venhau iyo ndakabva ndaendawo vandanobvunza ngati inini hapana ndina hanzvadzi yangu asi mupurisa wedu asati asvika ada kuitwawo postmortem nhasi zvikanzi nemupurisa anga rimodzokerei munogara fuchipanza mumirire mupurisa wenyu svikaita sei auya mupurisa uyu hanzvadzi yangu yakabva yasvika iyai tikati mukoma weni mamubata here mupurisa uyu ndopaakamufona zvika ndikusvika ipapo mai manje mirai ndiri kusvika izvezvi ndokusvika kwaakaita haana kusvika achiti mhoresa kana kusangana naye akabva atashandisa futi foni vataura nehanzvadzi yangu pafoni zvikanzi mirai ndatoo kumochari ikoko kune munhu atoo kumochari ikoko zvanzi ko hanzvadzi anga dada chimbomufonere futi nguva yareba tasiyamwa nevanhu vepauya toda kuitirwa vari kungouya vanhu vachienda vesango vari mashure medu vamufona zvanzi abhonda akutopedza postmortem tikutopedza izvezvi ngati ndakatomboti nemukoma unge ari kupostmortem ichitisiko handi tinofanira kuonawo bhodhi yedu here tizive kuti chii zvandatimbombirai takagara ratifonei futi mupurisa waende yaringoda zvanzoraenda kutopedza ndakutouya ndopaakazoti tatogara vafona mupurisa akaita kutofona zvikanzi chiuyai saka tsvaganai vauyai vanhu 5 chete vatauya tiri 5 takanopinda tete vangu hanzvadzi yangu sawira wake shamwari yehanzvadzi yangu namama takangokwana 5 kudaro tapinda tagara mupurisa atoti mirai vanhu vangu bva aenda kunomira nechokwesi takagarawo bhenji akutonyora pepa rayo zvikanzi dakuudzai maresults enyu epostmortem vatanyarira kumupa nguva akutotaura postmortem munhu wenyu kevi chataona dambudziko riri pari kevi haana kupondwa kevi haana zvaakaitwa kevi akanga aora mapapu kevi akanga aine TB maizviziva tikati hatizvizivi zvikanzi nechando mumuviri chando ndo chakanyanya saka takava nemubvunzo wekuti ko chando
nemochari munhu ane 3 days ari mumochari vamazomita postmortem achifambidzana zvikanzi chando chake changa chanyanya vandakumbira kubvunza ndikandokumbirawo kubvunza mati postmortem matoita hama dzake tisipo zvikanzi inoitwa hama dzake dzisipo ndikati pasina chandinoona zvikanzi tatopedza ndikati ko ropa iri ndoranda kuzoti rakakwira nekumhino nemukana zvikanzi ropa iri rakakwira nekuti chando ukanga une chando stereki mumuviri ropa rinenge risingafambi saka pangafa ropa ranga rakuita sei rakukwidza muchidhudhumuka ndikati ropa aikuexplainira izvozvo ndiani ndidokta here hapana dokta pamba sina dokta pamba nemaprisa 3 muprisa ane pepa redu nemuprisa aiva ari matinosvikiremo matotambira mapepa epostmortem nemumwe muprisa aibika tii yake ndo vakanditsanangurira zvinhu zvandikati asi ndine kakwiri nekuti inini ndinamba munini wangu vakambopuwa poison vakavhurwa vakachekwa tete wangu akatadza kutopinda ini ndakapinda ndikaona akatovhurwa kudai so sausage tichitofamba chinzi sausage ndo raita poison mamupi matumbe muzvanzi iyoyoyo yakasiyana yave inonzi ine kazita kainotaurwa hanzi forestic ko ndo kwainga iri zvikanzi haionekwe nevanhu ndikati oraiti vapedza vakatsanangura mama wangu akati zvawabvunzawo mubvunza kuti mune chokwadi kuti mai vemunhu havangapo kana hama yake kana chii matopedza matomusona matomuvhara zvanti atopedza zvese mapepa ndo andi kutosaina hatina kusaina ndiye akasaina ega pepa rake ndiye akaita zvese nepepa rake mupurisa isusu hatina chaakatibatisa pandadzokorera mubvunzo futi kune mupurisa ndikati saka imi mukura kuti takutoenda here zvikanzi zvatopera pana Kelvin haana kutomboonekwa akaurayiwa ndo zviripo ndikati kondo andichikumbirawo handi achitwa postmortem unotipa picture ukosei pari kubuda zvekuti kuurayiwa chii chakanga chakaita kuti vanhu vafungire kuti akaurayiwa kuti mumufungire kuti akaurayiwa mufungiro wangu wekuti tifungire kuti akaurayiwa Kelvin anonzi anga ari pabasa akazoshayikwa iye anonzi pana hanzvadzi yanga apesta kumufonera kuma3 kobva kwaita mumwe aishanda naye anoti past 3 atori netime pafoni pake netext message yavakatekstirana achikwidza mudenga ati bondi kukuteera wagwa nemudenga uyo paakazoti achifonera Kelvin wadii ari kumushaya asi kumuona hanzi mukomana ndo paakafonera panasha akati pashopu pakavhurwa Kelvin haapo hanzi panasha akapindura iye panasha achimutsananga kuti ndakapindura kuti pamwe ari pasi anogona kuuya handikati hanzi kusvika kuma6 uye bhadzo kafuta mukoma panashe pashopu pakavhurwa asi makii hapana Kelvin hatisikuona makichi zvikanzi alright mira kuisa chihuri ndisvike ndokubva akochekera chihuri ndokusvika kwaakaita sei kwaakaita hanzi ndakafamba mese panzvimbo yandakamuonera apa anoti ndakashedzera tikashedza Kelvin mandundu ndikamushaya tikaridza mheterwa tikamushaya saka ini chakati pane kure kuti tikati asi kuti azviuraya hazvaive nedirection yekuti azviuraya hapana poison akwidza kwanga ari kugomo kwachona hapasi panhu pakahwanda pekuti achifa pane pachitooneka vanhu vanokanika mota aparadzike kuti munhu akazviurayira ipapo kana akafira ipapo pana baba vacho vamwe vanoshanda naye vakatombosvika pakamuti kanga ari pasaidi nepaakaradzikwa ndikatombomutsvaga nguva iyo handina kuona paine munhu ini saka pfungwa nevamwe vavanoshanda navo vari kutorambawo vamwe munoziva kuti public inotaura usogona kuona kuti ndinhindu asi iri kuramba kuti Kelvin akaita kutopondwa haana kuuya direction kuuya kuti aufira ipapo nekuti vamwe vachizotora statement direction maprisa achitora kane karodhi kaifambwa nako achimbambozorodzwa paakazorodzwa ndo paseri nepandakamira panapa ndo panzvimbo yakazorodzwa vachibva vazodzika naye vachibva vanomukanda vanotaura kuonekwa kwake anonzi akanga akaita zvekunge munhu akapfugamira kudai so ndo paakazongokurubura bharara kudai so kutaura kune vakamuona ari panzvimbo ipapo saka izvi ndo zvatikava nekuti hakuna zvakadaro plus neumurungu wake haaikwanisa kuti amire nesu kana kuti ataure nenhanzvadzi yacho anga angogabhagabha zvinhu zvake zvanga zvine connection nemaprisa ndo zvaaida iyi uku kwese kwatiri kufambiroko anga asikakwanise kuuya postmortem hatina kugutsikana naye nekuti postmortem pandakaibvunza kuti ndinoono here mapiki ekupoora kwemapapu vakandipindura mhinduro yekuti maonekerwo kuno kunoenda kuchaji ofisi munokumbira munozoonekwa kupi kwamunoenda musazoenda muchiti maudzwa nesu mapurisa kuti munoona postmortem kunoko nekuti vamwe ndo zvavanosvika vachiita ndikati ini ndongosvika kanjiti mandipowa advice yekuti ndibvunze kunoko kuti ndigoona asi tichibuda mupostmortem tangogara tisati topedza kutsanangurirana zvakava nekwiri yekuti katatoti ndiye ende atenga mapurisa akabva afona kwatiri mapedzerwa here anga asiri kufona nguva yese kungobuda kwedu mupostmortem tichinogara panze mbichandisati tatombotsanangurira vangu ari panze vaafoni zvikanzi hello tikatomuti hela akafona panzvadzi yangu zvikanzi mapedzerwa here zvafamba sei yanzi chii postmortem saka muchimudaire ishe ungoti rufu rwake rwakwana ndomhinduro yatikamupindura saka tese tikabva tanyumwa toda kukutorai pamazoenda kunoviga Kelvin kumusha musi wamaimudza chii chakaitika musi wakanga uchivigwa Kelvin
tichienda kunoviga Kelvin in fact kuti ndibate chaipo ndisapanzvenga akatanga kundifonera kuti tiri murodhi akabva nditi maapapi akambotanga achindinyepera kuti kuya kumbabva nditi maapapi ndikati waita sei zvikanzi ndodii ndouya ndikati zviri kwauri ndikati apapi mandamuti ndiri murodhi ndakutopinda mutauni ndaiva ndichiri kwamagaya ndikati mutauni zvikanaiye ndikuya ndikati vandamuti vandakata nguva yakabva akata vandazomufunda ndaona mistiko ndikati wati zvikanzi ndati pamwe ndeyakudhara zvikanzi komadii ndikati atomurodhi kuenda isu ndikati handi unokuziva kumusha teera kandi waiti unokuziva teera zvikanzi oraitega ndigadzire teni nobhotora dzimwe hama dzangu takabva taenda ndokuenda kwatikaita kumusha tibva tanosvika kumusha takasvika pamba asati asvika tikatombochema nevamwe ndangana tori kumba ndazokwidza kurodhi asi achisvika iye akazonzi akasvika usiku vanhu vatoiteka kuti zika kunyarara vanhu vari kumba uko akabva asvika vanhu vainga wandira kumba kurodhi kusina vanhu hanzi vasvika vaibva vapaka mota yavo pampa nerori yange iri pamashure pake yakanopaka pamberi perori uku nechekumashure kwerori yange yakatarisa kuibva apaka kumashure akatarisa uku nguva iyoyo pakaburuka sekuru vake ng'anga iyai yakabva yanodonhedza yakabva yakanda pabheki yebhutsu pasi hanzi ndo pakaburuka munhu anga ari mota akati chii chamakanda pasi ichi ndo paakabva ati zvoni sekuru aibva kuti ibhutsu uye bva aburukosva ibhutsu dzaKelvin zvikanzi kosei madzikanda pasi zvikanzi nabasikuru hadzina kukandwa dzadonha zvikanzi nhonga ibhutsu mudzosere mumota ndo paakanhonga bhutsu anzi vadzosera mumota tete vangu vamwe vakuru nemurume wobva vamuendera pamota hambva wasvika bva vamuti Panashe ndiwe Panashe zvikanzi zvikanzi nechikumbiro changu nekutsamwa kwakaita vanhu panapa so hatidi noise hatidi ngozi musha medu zvadii hako wadzokera kupi siyana hako nekuiga Kelvin dzokera hako kuHarare iye akaramba kudzokera kuHarare achibva abvunza tangu sei muri kundidaro ndauya kuzochema zvikanzi kana uchida upenyu hwako kana uchidawo kuti uchemedzane vamwe usina zvinoitika isu hatisi kuda ngozi kunoku dzokera zvako Panashe akaita nharo ndokubva Harare zvikanzi amusiyei ndokubva Harare ari mumota takazomukawo ndakutoona mota yaPanashe iyai haana kukwanisa kuti ataure neaingonditarisa achitarisa pasi ndichingomutarisawo ndakabva takwidza nechepamusoro parodhi iye achitodya akabva azoshedzwa kuya kumba tsandakwidza abva watopiwa mukana kunzi mwaiti vachibva vamwa tii kumwa kwawo kusvika panhamuko wangu wangori kagrupu kaize kagrupu kwawo achisvuta butera vangu asingaregere mukadzi wake sekuru vake ng'anga nemumwe murume waishanda naye nevamwe vanga atora achiti hama dzake nemabuta avo vachisvuta hapana akavataudza ipapo vakabva vagara bva vazoenda murori vanoita kumwa tii yake dhiringi rake nechingwa chake achisa chokoleti dzake hatizi kuti ichokoleti ichi chaaisa pachingwa asi yakaita chokoleti achidya apedza kudaro vanambuya vakatanga kuti sanambuya zvinoita anambuya muziva panofa munhu wanga asati vaziva zvakamira sei vachitamba akabva avapa $2.50 vanambuya vaya kumudzosera ini ndinopa ndakadhonza vamwe mbuya ndikati gogo amutambire munhu ibva ipapo vakabva vatoti hatina kuziva muzukuru bva vabva vaenda nguva iyoyoyo akazosumuka achibva anotsvaga huku dzake 4 mukadzi wake bva vaya vakabata huku dziri 4 huku padzakaiswa kubva dzangotanga ngomhanya nemumunda vanhu ndo vakangotanga kuti huku dzake hatiazibika bva vadzisapo kuratidza kana kuti chii chakanga chakuitwawo pahuku huku bva dzangoenda huko bva vagara nasekuru wake vachisvuta bute saka zvakazoitika vanhu vakazonogara pabvute pamba ndimoziva kumusha mune kwamunogara sedare chichi vanhu vatogara vane question mark yechi yebhutsu kuti kouya nebhutsu dzaKelvin inini musi wandakapinda pabasa paKelvin musi wafa vakandipa bhachi nemachaja zvikanzi hamusisina zvinhu zvaKelvin hanzi naiye ndakazoklina before musi wekutora bhodhi ndo musi waakaklina muofisi make ndokuchiwana bhutsu dzaKelvin haana kukwanisa kundipa kuHarare kana kupi akuti hanzi dzakatsemuka zvanzi iri masafety shoe asi pabasa pavo vanosvika nebhutsu dzakanaka vopfeka safety shoe iyoyo ndoyavanoshanda nayo pabasa ndo paakabva azobutsa bhutsu iyoyo ndo pakatanga vakomana kuti handei padare nevakomana bva vanogara sedare pagarwa sedare achibva ataura sematauriro ake nguva yenda andiri kumba vandazoshedzwa chinzi ayewa ugatishedze Emily auye ndiye ane nyaya ari kunyatsoziva mafambiro avakaita seavakaita ndo pandakasvikawo nyaya achibvunzwa sekuru vakatanga kumuramba kuti aiwa inini handina kukama naye ndangouyawo ndine mutupo umwe china make chikanzi hamuna kana sekuru aya ndo pakatanga kubvunda vakutanga kuchimuramba manje kuti handisiri nango ndishedza ndangouyawo mauye kuzoitei kungochema muchichema ani wamunenge muchichema vari kubvunzwa sekuru aya kundandama bva vatanga kutomuramba ipapo iye asara ega ndo pandakatanga kutsanganangura sekutsanangura kwandakuita kubva pakutanga iye ari padare ari ipapo ndo pakabvanzi sekuru ava ndavabve pano vanourayiwa nevana vechidiki sekuru imimi itai muende vana baba vedu vemusha kuti endai sekuru ibvai pano sekuru vakabva vatorwa zvanzi sekuru ibvai pano ndo pavakanga vadamboramba bva vazosumuka zvanzi torai zvinhu zvenyu vachibva vatora kabhegi kavo nguva yavana vakatombovafurisa bva vaiswa mumota pakaitawo munhu anga ari panhamo anenge wekuno kumbasa kwavo ava tikakumbira kuti vakwidze mota vanosiyiwa kwamupandira vaita sei vaendi Panashe anga achiri pachinzi ndaasari nguva
iyoyo Panashe azosara vakomana vari kuti haashashikana Panashe achibva amboenda uko aenda uko atizive kuti iye ndiye aigadzira zvinochisa andiri semhuri kudai takangozoona takumuti enda achiramba tikuona mota yake haisina mweya ko mota yake yapera mweya nei dhiraivha rakadaro unopomberwa kumberi akabva ambochema bva anogara kumberi kwakagara vanhu vaidamburisa tichibata taiwa uyu musamurove muregere yaita seibva apo pano Panashe TV gama yedu Chitega iye akanga achiramba kubva panhamo kudzamara tazomuti ibva abva pashamwari dzake iye dzaaiva anadzo dzaanoziva ndo pane hwani handakunatsozomutarisa semunhu ndaandaa kuchema nezvanga zvichiitika ndo vane vakarova mota yake pakakona kudai tikati anima kupwanya kuti muwane mhosva vaingopwanyika kagilasi kadiki diki ndokusumudza mota yake ndokuita sei vanzi enda vanhu vese tikamanidza tete wangu vamwe vakamukumbira kuti enda hatisi kuda ngozi hatidi rufu famba uende Panashe CRTV hama yedu ndokuenda kwaakaita nemota yake achibva asangana nevamwe vasikana vaibvawo kuna Kaguvi mavhende akuda kunoviga Kelvin akubva avapa statement yekuti kuri kurohwa vanhu zvisingaite uko musaende munopondwa zvisingaite vasikana vaya akati saka tete hanzvadzi yaKelvin ingatishedze kuzopondwa foni yake aisaka ndosaka asiri kukudaira foni yangu yange iri mumba ndisingainzwi akabva avapa statement ndosaka ndisiri kuvadaira foni vasikana vaya vakafamba vakaita shungu akati Kelvin kana tichifa takufira iwewe tiri kutosvika panzvimbo vakafamba kadistance kakati kurei mota yavo yatofowo vasikana vaya ponje vavauya kupi kunhamo vasvika kunhamo bva wandishedza tete uya ndatouya ndavamurisa tete mukatidanga kuti pana munhu amborohwa panapa Panashe tatongomudzinga kuti enda nekuti noizi ngaite nevakomana vechidiki mumusha munongoziva zvemumusha kunogona kuitika noizi ndokuenda kwaaita takatogara taenda atoenda tatosara nevasikana vaiva kuchitaurawo vemuna Kaguvi Kelvin akaurayiwa akamurova akaita sei akamukanda chichi vanhu vakungotaura vanhu vanga varipo vaida kutaura vaive varipo asi moziva nguva kwakumusha kune nguva dzekuviga munhu nechii vanhu vakati kana pakatombetwa nawe kunzi ndaadzokere mavhenda vanhu ese tikati hongu ndaadzokere postmortem vanhu vachishora postmortem kuti postmortem haina kutiita sei haina kutigutsa ndaidzokorodzwe postmortem vanhu vavazoti anguva zvinokosta chichi ndaachivigwa zvake saka pakudaro tipapo ndachivigwa Kelvin takabva taita zvokuti abuditswe nguva yaakabuditswa nemasawiro ake ekunokuti ndikutomuda panze nguva yakamubuditsa vachimuvhura Kelvin anga achitodhudhumuka ropa mumhino rakawandisa nekuchema musodzi dzaambodzoserwa futi mumba unzi ari kuchema ropa rakawandisa umwewo sawira wake vaiti gogogogo aitamba naye kunoko ndovakabva vatotipa matishu bva vabvisa matishu avo mubva vamutsokera asi ropa rairamba richiita sei richitouya kuzobhuloka matishu nemusodzi vavangoti ndatichiitai tinomuviga taenda kumakuva takumakuva Kelvin gomba rake ranga rine shungu rakambozara mvura saka takaita nguva muchidhirenwa mvura pai mugomba make ichibuditswa ndopanguva iyoyo takuona Panashe ari kudzika nemapurisa 4 nasekuru vaivaye n'anga iyai anayo futi yabereka kamwe kabhegi n'anga iyai iri kuuya nekuti iye akabuda akadai kwamotsi sekuru akaperekedzwa akadai nekwamupandira amenti vakakonektana papi pavakazobatana ndopavakabatana ndokuuya pamakuva patanditi pavakasvika mapurisa akangosvika nekutora muzukuru wedu mwana watete aiva achiita zveuzukuru aimoziva panhamo pane muzukuru ndovakashedza achibva aenda pavanga vari zvavakataura naye nandakuziva panguva iyoyo ini ndakanga ndakangomira tiri kuguva redu vamwe vachitofushira vanhu vakandatisiyana ndatifushire munhu vakomana Harare pakanaka Guvi vese vakomana ndivaitopaka chidhaga mumwe wavo chofushira mumwe wavo ndonguva yavakazodenha vanhu pakanga pakuda kuendawo vamwe veukama kuti vanzwe kuti mapurisa ari kuti vakabva vatanga mapurisa ekudzinga vanhu ndopakati hamutidzinge pamunhu aponda munhu vanhu vekuharare ndovakatanga nenhau iyo kanzi mukudzinga vanhu pamunhu aponda munhu ndaarohwe vamwe vake vekunaka nharaunda Harare Mbare kwese kwaigara Panashe wacho Mbare ndokwakabvira hanzvadzi yangu akasangana nayo ndo akabva watanga kuti kana azviite akabva ita senoise ndavadzokere ndavabve tikati Panashe waingei takudzinga isusu panapa sehama yemunhu kuti enda usauye panapa Panashe akabva tanga kunge ari kutotiginwa akutoda kuenda kuguva uko ndopakadena futi vamwe tokurowa akamira kuguva uko akabva auya kuno kwachifona achibva kuguva akatombovigwa nevamwe vake vekuna Kaguvi kutombomisa mumota achiti zvingaite noise atoiswa mumota ndokuti baba vemunhu afa baba vangu vavamuona futi ari mota bva vamuti ndabude shamwari Panashe ndozvawaita nguva yese ndichema newe mwana wangu akutaura naye ndokuuya kwaakaita Panashe akada kunovhundutsira vakomana vechidiki panguva yavaitaura naye zvezvekuda kuti tange ndiye bhosi nebhodhi yake zvanzi audaro mufana ndewedu pakunetsana nevanhu vachirwidzana achinetsana sekuru chakazopa kuti vanhu vachiita hasha dzekurwisana Panashe pakabva padonha heti yaKelvin sekuru pavaidhonzwa nemupurisa kudai pakadonha heti yanzvadzi yangu iulani heti bva padonha bheka tumabhengo twevakomana tetwanisa tokanyorwa mazita bva padonha teeth brush masocks ake nekepi tikati ko zvinhu ndazvo Panashe ona zvinhu zvahanzvadzi yangu izvi ndopa ndakandaziya heti ngati heti yanzvadzi yangu yanga iri kupi Panashe pariska bhendi kaike mumaoko akabva kumba kwake anonzi akanga ainako kanga kane turopa
asi iye panga mukofini apo atouyi akanga aine wachi kabhendi kai kangu akatora wachi zvese anga inayo ari kumuchara asi kaikai anga asina saka ropa ndikati kane ropa kaka ndopatikatanga kubvunza nganga yakunzi dzoka nemapurisa anga aripo mapurisa akati hatina chataziva kuti munhu ndozvaita aenda kumapurisa achinonyepa statement yekuti ndandakurohwa ndakupisirwa mota svika ndandiri panhamo vanhu vangondorova ndiri panhamo saka tikati arohwa nani haana munhu akamurohwa tamudzinga kuti regerako kutibatsira kuviga tivige munhu wedu chitega atokuvanhuku akanga akolekta futi mari kuharare kwaikwechema vamwe vachikolekta achikota vamwe vabva vamunyima nekutya nhau yeng'anga yake vabva auya nemari iyai akusvika achindavapa mari vandavasiyira mari vandirova hana kana mari yaakasiya panhamo hana kana chinhu chaakabvisa ingoti zvinhu zvakandiomera ndiri murombo akatochema ichi ndiri murombo dai ndinazvo ngati kwaini ndandiri mupfumi here ndakasovha nhamo yekuharare ndiri murombo asi ndakanoti nhama sauna kundiyeupa panashe saka nguva iyoyoyo pakanetsa zveshuwa vanhu vakunoziva panoitika chinhu panofa munhu hama dzinotoita ushungu dzinorwisa ndopanguva yakakadzana panashe uya ndiye akazoti tikabva tatokumbira tikati mapurisa vano vari panapa ndevechidiki vanogona kunzwa hasha vakakuvadza munhu isai munhu cheni mupurisa uya akanga akuda kutizawo vamwe vake vakabva vamutiza panashe bhasara nekamukamukomana kaitamba nehanzvadzi yangu kakasanganisa panashe naiyei kamuzukuru kake ndokakamhanyirwa nemapurisa kugomo nemupurisa 1 naiko vanhu bvatanga kubva ikoko kumanje wako muchimurohwa kuti uri kutizei mupurisa wakutiza munhu mupurisa hana kurohwa asi akarohwa ndiani kamuzukuru aka ndopakati ayo musiyei yaiveri shamwari yake ovhini bva adzoka ndopatikakumbira kuti isai panashe cheni panashe ndopaakaiswa cheni aiswa cheni kati kuti vanhu vasamurohwe kana ane cheni vanhu vanoziva kuti munhu arohwa ane chiyani cheni tichavoita kuti pasava nemakuva mairi ndokufambwa naye tichienda tiri kuenda tiri kuteera mavhidhiyo aripo vanotora vaitora inini neshungu dzekurwadziwa ndaifamba ndichichema ndichingoti chandabata mapurisa nyorai kastatement yezvinhu izvi mupurisa ari kunditi iwe imi mitorai akutotyonza hatina kuziva ndikati imandi ndimi ofisa chinditorerai kastatement mutore piki ina handina foni yasara kumba mupurisa akamboita nharo vanhu vakanetsana naye ndopatikasvika tiri kuti fambei panashe ari pamberi nen'anga yacho iri pamberi pakabva padonha chinhu muhomwe men'anga muyamuyo pakati pavo vari 2 vangu apa padhuze panashe pakangodonha chifunhu chefodya ndopa ndikati chii chadonha icho pava vanhu vabva vati tikati ndativhurei kandigaibva daiwo kukika negumbo pamadonha kapepa kakadonha keblack kaplastic bag kanga neropa rakelvin dhaga reparopa rairi panga ari pakopa ranga rakanokorwa rakaiswa mukapepa kaikai varaiswa muchifodya vanhu vavadzokera futi ropa takazvipa mapurisa zvinhu izvozvozvo apa mapurisa nembira vaiva nembira dzavo dzavairidza mbira idzodzo ndo dzimwe dzakaita kuti paguva remunhu vakatenderera tichiri pakati pekuti makuseni handi tinomutsana kunoona guva ivo vakanoendayo mujara uya achidaiwo bute vanhu vabvira akati bute paguva redu vari panguva yeguva vari kuisa bute tiri kunosvika futi pamota vakauta mumwe munhu kudai sekuru vaiva vakasvikirwa nababa vedu vekumusha wechikuru vari kuseri kwegwenzi vachitsukuta bute maoko mavo vachitaurira ndopakanzi iwe mudhara uri kuitei n'anga iyayi ndokutanga kuvhunduka kwayakaita plus mwe mwana watete wangu mukomana vakamuzunzira bute kumusana ndopakatanga kujamuka kuti hamundiise bute handisiwe mabute saka nguva iyoyo vanhu vakamutora bva auya mumota akatomboda kukwira mota yevakomana yokuna kaguvi vakomana akati achema Kelvin hatifambe newe vakomana ine mapurisa ndopa ndikati kuvakomana vaiva aiwa kana singate mudzikisei aita sei asari vakomana vakati toda kuenda tavazichema Kelvin hatina kuya kutakura newe pana chine n'anga yako n'anga vakomana vanoitya kuti ari kunoita vanhu vekuvaguvi vanoti hakusi kutotanga ndewechifo kufa pavashandi vake hanzvadzi yangu ndo chifo ndo mafire evanhu vake vamwe vanongonzi arwara adai ndo mafire ake vakomana vakushedzera muhondi hatichatomude kubasa tichanomudzinga chichi ndopaakaenda bva atakurwa nemota nemapurisa isakangoenda akangosungwa ari mucheni chisara kumusha achienda nemapurisa achibva angoenda ndokumaendera avakaita nezvinhu zvavatikati takurai zvinhu zvenyu asi mbira iri pamusha pedu nekuti mbira yakazenge vakomana vechidiki vaitsika tikabva vaikanda pai musango nebute raakamboendesa hanzvadzi yangu ichiri mupenyu hanzvadzi yangu yakasvika kumba echikomblena kumukadzi wake echiti ndanonoka kuya chinzikosei manonoka zvani panashe angosvika neni patasvika pamba patasvika pang'anga hanzi vangoti ndezvebasa vakomana ndachipindei hanzvadzi yangu chaadzoke mumashure anga ari mwana mudiki ndokubva vangopinda vese pai imomo hanzi vawapuhwa bute reblack so bute racho tinaro kumusha vanzi unopota uchiisa muchikwama ndezvebasa ndezvekuti riite lake nokuti ainzi iye kana asipo pabasa hapafambi paanongosvika panoita mari saka mbira nebute zviri pamba pedu kumusha ndopazvasara zvichira kuti imimi pane panhongonya penyaya ndepekuti muri kutendeseka kuti hanzvadzi yenyu yakaita zvekupondwa isusu ndokugutsikana kuti kuve neshungu dzedu tikuti akapondwa haana kufa nerufu kana rwechii kana TB yaitaurwa isusu takatogara postmortem yakatidzvanyira tagutsikana nayo asi vamapurisa ndo akati pindura zvinhu zvekungotita zvimwe zvezvi saka isusu kuve kwedu tikuti hanzvadzi yangu yakapondwa
ndopane ushungu, ndopatitori, ndokufunga kwedu. Takufunga kwenyu mukuti mimi kuzouya nen'anga nesezvaitika izvi kuedza kutsipika mufi. Kutsipika mufi nekuti akanga aine ropa remufi mukapepa, aine list band rake tinonyorwa mutaundi zvinoitwa mazita, kanga kaine ropa, asi kumochari hanzvadzi yangu yange isina kanika kanga ane wachi kuratidza kuti vanga vamubvisa, plus nemugomo mukope nzira yaitaurwa nemapurisa vachitouya vaita paakafamba achimuzorodzera pandiri panapa vachizonomukanda apo. Iye anoshandira building iri kuzasuku. Ende vanhu pashizha riri kutautsanangura nekuzonaya sande yacho yakanaya riri kunzi iri shizha ndo raive rine ropa rechibage, asi sekuti sande kwakabva kwanaya, asi ropa repaakazorozonunatso-kandwa rakanga mukariripo, nanhasi pakaita black up ndo pane ropa rake. Ndopamuri kufungiridzira kuti ava vakatora futi ropa ipapo, ndopavakatonokora ropa, kana vakanokora ipapo kana kuti kwavakanga vazviitira zvinhu zvavo ndokwavanenge vakaita kwavakamupondera ndokuya ndokumukanda. Ende nemuitiro emurungu wacho haaikwanisa kusangana nesu, zvinhu zvake zvanga zvizvingoda kuita mapurisa ese akafamba nawo. Kana mupurisa inoanda kutogutsikana nemupurisa akanhunga hanzvadzi yangu yacho mukadzi uyu, ndiye akaita nyaya yedu yepostmortem, ndiye akatiudza haana kutipa dokta, haana kutiratidzawo dokta, haana kuti tione pepa, ndiye akasaina, ndiye akaita zvese. Bepa hatina kuribatiswa, takazopuhwa pepa ratinoenda naro kunotora takutofambira zvemunhu. Ndeapi mashoko tinoziva kuti vanhu vanoti hanzi vakafa vanonzwa, mungade kutaura kuna hanzvadzi yenyu? Inini kuhanzvadzi yangu sekuita kwaari kuita sanhasi ndichitomukawo kumamungwanana anhasi, aita semunhu ndadaira koo yake ndichifona, achibva anditi ndikuda kuti Emily uende naBlessing muuye mese ndikuratidzei kwandiri munditore kwandiri. Saka nguva iyoyo ndaita zvekuvhunduka ndichibva ndatodza ana mbuya mangwanani ndichimuka, tikati gogo zvikanzi ane shungu ada kukuradzei pari. Inini shungu dzangu ndikuti hanzvadzi yangu haiende yega, ndoda kuti abate vanhu vake vakamuuraya ende adzose ende amuke asaende ega. Tichikura ini tiri nherera tanga tingori tu tiri nherera, amai vakafa, tina baba vedu havana chavainacho, baba vedu irombewo rinotogarawo paRuzefa. Ndaiti ndawana hama yangu nemwana wandasirwa, mwana uya ane kadiki kari kushandira 2 years nemukadzi, ndikuti Kelvin hanzvadzi yangu usafa uchirova, vanokwanisa kundibatsirawo kuti hanzvadzi yangu imuke imupandukire vasvike chavachawana chavachaita. Ndopane shungu dzangu kuhanzvadzi yangu isafa ichirova, da kuti iripwewo itoitirwa chaichaitirwa, kana kuona pana chekwacho kufiwewo kumurungu wake. Ini ndiye wandiri kungoisa pahano, ndiye akauraya hanzvadzi yangu.